kutenda touya kuchishangu chedu ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo nguva yekuna mata tenzi oswedera ane tsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo nguva yekuna mata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo panguva yenamato tinomusimbira zvikomborerwa zvese tinozviwana mukusimbira iye hakuna namuto ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo ora pawa kaneta zvakanaka kuvayo. ndomukwasai mose nezita raJesu, amen. Toda kutenda Mwari panguva ino yatasvika yekuti tidzidze zvimwe zveukuru hwaMwari. Tichange tichidzidza nyaya yedu tichibva pahymn 88 muna Kristu munzwiyo, ndo matichange tichidzidza tiri tichibatsirwa nemasoko aMwari kubva mukati meBhaibheri. Tichapinda panguva yekunamata patichange tiri kudzidza iri soko. Regai tinamate kuna Baba wedu
wari kumusoro kudenga. Baba wedu wari kumusoro kudenga, tinomutendai panguva ino. Tichitenda nyasha dzenyu norudo rwenyu nengoni izvo zvamunotiitira. Ko zvinapo taakudzidza zvimwe kubva mukati menziyo nemukati mesoko, izvo zvichatibetsera mukati mokurarama tichimirira kuuya kwenyu kwechipiri. Chitisimbisai, chitibatsirai. Nyaradzai vanotambudzika, nyaradzai vari kurwara, podzai vose. Imi Mwari, zita renyu rigokudzwa. Chitibatsirai mukati menyika yazara denda reCovid, apo tiri kunetseka, toshuwa kutungamirirwa nemi. Kudzidza kwatichaita soko iri dai zvaingatibetsera, zvaingatirapa. Imi Mwari, muchikudzwa nekusingaperi, nezita raJesu tonamata, amen. Tinotenda Mwari nenguva yaatipa yekuti tidzidze soko ravo. Regai tiende pana Exodus chapter 35 verse ndeya 29. Iri kutiyo panapa, vana vaIsraeri vakauya nemwoyo yavo nezvipo zvokupa Jehovha, murume mumwe nomumwe nomukadzi mumwe nomumwe waidiswa nemwoyo wake, kuti avigire zvokubata nazvo basa rose rakanga rarayirwa naJehovha kuti riitwe naMozisi. Panapa Bhaibheri riri kutiburitsira pachena kuti pavaIsraeri vakauya nemwoyo yavo. Havana kungouya nezvipo chete, asi vakauya nemwoyo yavo nezvipo kupa Jehovha. Vakauya nemwoyo yavo. Saka chiri kutsvagwa mwoyo kuti uve pana Mwari. Soro yenyaya uchitiwo moyo wechivi. Panapa tiri kudzidza tichiona vana vaIsraeri vachiuya nemwoyo yavo nezvipo. Saka chavakatanga kutakura kuunza kuna Mwari mwoyo yavo, vozotakura zvipo zvavo ndokuenda nazvo kuna tenzi. Murume mumwe nomumwe nemukadzi mumwe nomumwe waitendiswa nemwoyo wake kuti vavigire Mwari zvipo zvaidiwa kushandisa. Saka chekutanga chavakatanga kuuya nacho kuna Mwari moyo. Vasarudza kuti nemwoyo wangu ndoenda kuna Mwari. Vakati handingangoenda nemwoyo chete, asi ndichaenda ndine zvimwe zvipo, asi chekutanga chandingapa Mwari, kuna Mwari chandingatanga kupa Mwari moyo. Murume mumwe nemumwe nemukadzi mumwe nomumwe vachitendiswa nemwoyo wavo, vakauya nawo kuna Kristu. Vakauya nawo kuna Jehovha kuti vazoita zvose zvaifanira kuti zviitwe kuti zita raMwari rikudzwe. Regai tiende muhimbuku yedu yatinoshandisa yechisavadha, Kristu munzwiyo. Tiende pa288. Iri kutiyo pastanza yekutanga, vaunza kuna Jesu, kwete vaunza, vaunza kuna Jesu zvipo zvavo zvose. Vaunza kuna Jesu, varume navakadzi. Vaunza kunani? Kuna Jesu. Zvikanzi rudo kuna muponesi rwaita vamupe. Saka rudo runa muponesi ndo ruri kukwezva vanhu kuti vamupe. Saka vanhu kuti vakwanise kupa, vanenge vaona rudo ruri muna muponesi. Munhu kuti akwanise kupa, anenge aona rudo ruri mumunhu waari kuda kupa chinhu. Saka panapa tiri kudzidziswa kunzi rudo kuna muponesi rwaita vadi vamupe. Zvikanzi mazwi ese emutsa kubatsira vamwe. Saka mazwi emutsa avaitaura aibatsira vamwe kuti vaunze mwoyo wavo kuna Kristu, kuti vaunze zvipo kuna Jehovha. Zvese zvo zvipo zvavo akazvigashira.
zvikanzi zvese zvipo zvavo wakazvigashira. Ngenye akazvigashira? Nekuda kwokuti vakaunza mwoyo yavo. Vaunza mwoyo yavo ndokuzouya nezvipo. Saka zvipo zvinobva pamwoyo Kristu anozvigashira. Jehovha vanozvigashira nekuti zvinenge zvabva pamwoyo, uye unenge wauya nemwoyo wako wose kuna Mwari. Zvikanzi waunza kuna Jesu chipo chakanaka, ita ndamupa mwoyo pamakumbo ake. Hama wadikani, tiri kuti panapa moyo wechivi waunza here kuna Kristu? Zvikanzi panapa nemuimbi pastanza number 2, pakange paine mufambi aidawo kupa. Uyu munhu wakanga ari mufambi, asi pakaona vanhu vachipa, naiyewo wakashuwa kupa kuti ape chipo kuna Mwari. Asi akanga ari mufambi, akaonawo zvipo zvavo vaipa 10. Akatoonawo vamwe vachipa. Mukati mekupa kwavo paaiona vamwe vachipa, zvakaita kuti naiyewo ashuwe kupa. Aidisa zvikuru kuti ape chipo. Aidisa zvikuru kuti naiyewo ape chipo. Saka mukupa kwake kwaaiita, aidisa nemwoyo wake kuti ape chipo. Akamirawo pedyo asina nechiro. Kwakumira pedyo akatarisa vose vaipa zvipo. Ndokumira pedyo asina kana nechiro chekuti ape. Asi chaiita mumwoyo make ndechekuti aidisawo kuti ape, chekupa pakanga pasina. Asi kupa waida kupa. Taverenga pana Exodus chapter 35 verse ya 29. Ikatiyo vaIsraeri vakauya nemwoyo yavo kuzopa, vakapa. Chavakatanga kuuya nacho mwoyo nezvipo. Uyu murume wakanga akamira pedyo, akamira akatarisa vaipa zvipo. Mukumira kwake akatarisa vaipa zvipo, waidisa zvikuru kuti naiye ape. Kune vanhu vanopa, ende zveshuwa vanopa. Imbotarisa, imboimajina zvako wakamira uchiona vamwe vanhu vachipa zvipo kuna Mwari, iwe usina chauinacho, asi shungu dzekupa dziripo. Wakamira akavatarira, ndokuona vachipa zvipo zvavo. Vamwe ndo vaipa zvipo zvemombe, vamwe ndo vaipa zvipo zvemari, vamwe ndo vaipa zvipo zveshi, vaipa zvipo zvavakanga vainazvo. Ukatarisa kwaIsraeri kwaitaurwa nyaya yemachira akanaka aigona kungopiwa kuti aende kunoshanda kuimba yaMwari. Ukaverenga Bhaibheri rinokutaurira kuti machira anokosha aibva paIjipita. Kune vamwe vaigona kuuya nawo vachipa 10. Uyu murume wakanga akamira achida kupa, asi wakanga asina nechiro. Wakanga ari mufambi aidawo kupa. Mukuda kwake kupa, inzwai zvaanotaura pastanza 3. Achema ati, 10 ndimi mune mutsa, torai zvose ndinazvo. Musasiya kana chimwe chete, torai zvose zvandinazvo. Kana Mwari muchitora henyu, pazvipo zvose zvamungatora, torai zvose ndinazvo. Musarega kupa 10. Musarega kutora. Jesu, torai zvose ndinazvo. Saka mukutarira kwake, achiona vamwe vachipa, akachema. Achema, anoti 10 ndimi mune mutsa, torai zvose ndinazvo. Nemwoyo wechivi, Mwari ngaavongwe.
anopa zvose zvaakanga ainazvo ari mufambi. Anobva atiye kana motora Jesu, torai nemwoyo wechivi. Saka chinhu chaakapa mwoyo wechivi, Jesu akapindura, chikuru chipo chako kupinda zvimwe zvose zvaunzwa kuneni. Kumwe kwese uku ukatarisa rwiyo rwaJesu anga akanyarara, anga asingapinduri. Vachimba vaunza kuna Jesu zvipo zvavo izvo kuna muponesi, rudo kuna muponesi rwaita vamupe, mazwi emutsa, zvose zvichiuya, Jesu anga akanyarara, haana chaakataura. Kunyangwe paakamira zvinzi pakanga paine mufamba aidisawo kupa, akanga asina nechiro, akanga akangotarirawo achidawo kupa kuna Mwari, achidawo kupa chipo. Jesu haana chaakataura. Jesu anotaura panotaura mukomana otiye, mufambi otiye, achema ati kuna tenzi, ndimi munemutsa, torai zvose zvandinazvo. Mukutora zvose, chipo chandoda kuti mutore chimwe ndechemwoyo wechivi. Kune vanhu vazhinji vanoziva kupa. Wakapa iwe muupenyu hwako, zvii zvawakapa. Ndinotarira Bhaibheri riri kutaura kuti vaIsraeri vakubuda mukati menyika yeIjipita, vanonzi endai munokumbira mumwe nemumwe kuhama yake, mumwe nemumwe kunewo kwake, endai munokumbira ndarama nesirivheri nezvinokosha. VaIsraeri vanosimuka mumwe nemumwe kwakunokumbira, kwakupiwa. Asi regai ndikuudzei hama wadikani, tinogona kupa tikasara tisina kupa. Hamuna kunyatsonzwa zvandataura. Ndati tinogona kupa tikasara tisina kupa. Wakapei chingaita kuti Jesu apindure. Jesu ari kupindura achitarira munhu apa mwoyo wechivi. Zvikanzi ichi chipo ichi chikuru kudarika zvimwe zvipo zvose zvauya kwandiri. Yesu wakaunza zvipo zvawakauya nazvo, asi dambudziko rawakaita mukoma, hanzvadzi yangu, tete vangu, dambudziko rawakaita nderekuti wakasara nemwoyo wechivi. Dai wakatoregako kupa zvawakapa, wakapa mwoyo wechivi, Kristu waifara. Asi wakapa, wapa, ndo kusara wakachengetedza mwoyo wechivi. Vakapa vaIjipita, vapa zvipo zvavo, vakasara vakachengeta mwoyo wechivi. Havana kupa mwoyo wavaifana kuti vape, vakasara vainawo mwoyo wechivi. Nhasi hama mudikani, wapei kuna Kristu, paimbwa waunza kuna Jesu, zvipo zvichitorwa. Panga pachitorwa zvipo, wapa kuna Kristu. Ko wasarirei nechawasara nacho icho? Ichocho ndo changa chakatariswa naKristu, akatarisira kuti uchamupa, kuti agokupindura, agova nemufaro pakupa kwaunenge waita. Dambudziko rawaita pakupa kwako hama yangu nderekuti wasara nemwoyo wechivi. Wadii wapa mwoyo wechivi. Ukatarisa pana Exodus chapter 12 verse ya 35 iri kutiyo vana vaIsraeri vakaita sezvavakanga vaudzwa naMozisi, vakakumbira kuvaIjipita zvishongo zvesirivheri nezvishongo zvendarama nenguvo. Vakapiwa zvikoshwa zvose zvepaIjipita.
Asi rega ndikuudza hama mudikani, vaIjipita vapa zvavakapa, vakaita dambudziko rekusapa mwoyo wechivi. Dai vaIjipita vakapa mwoyo wechivi, dai kusina nyaya yakaitika yepagungwa dzvuku. Asi nekuda kwokuti vakasara nemwoyo wechivi, nyaya inoenderera mberi yovabata nekuda kwokuti havana kupa mwoyo wechivi. Inzwai zvainotaura pana 1 Samuel chapter 6 verse ya 6. Muchaomesereiko mwoyo sezvakaita vaIjipita naFarao? Vakaomesa mwoyo yavo nguva yaakaita zvishamiso pakati pavo. Havana kurega vanhu here vakaenda. Panapa vaIjipita vakaomesa mwoyo yavo, havana kuregera vana vaMwari vachienda. Zvikanzi kwemimi muda kuitawo futi here savaIjipita, kuti vanopa zvipo zvakakosha zvendarama. Munoziva kana kuine chinhu chinodiwa nevanhu panyika igoridhe. Ukaona munhu achikupa goridhe, wakupa zvaunoda zvose. Wakupa zvinhu zvinogona kukuita kuti kunyangwe nechikoro unogona kungochivaka nekuda kwegoridhe iroro. Unogona kungova nechipatara, unogona kuva neairport yako yaunenge wato negoridhe rawapiwa navaIjipita. Asi dambudziko ravaIjipita nderekuti havana kupa mwoyo wechivi. Yesu ungapako mudikani, ko uri kusarirei nemwoyo wechivi? Tikadzidza mukati meBhaibheri tinogona kuwana zvimwe zvinhu zvakawanda zvatinoona zvinogona kutiita kuti tizive kuti chipo chatinofana kuti tipe, chipo chikuru chatinofana kupa kuna Mwari ndechei. Kana tadzidza izvozvo, tichawana mukana wekupa zvipo zvakafanira kuna Kristu. Ndakati ndichidzidza, ndakateerera umwe munhu adaidzwa kuuya kuzoparidza. Zvikanzi panapa nhasi hatisi kuda vanhu vanotaura kuti ndapa mwoyo, isusu chatiri kuda panapa imari. Patirega ndikuudza hama yangu, zvaiva nani kutopiwa mwoyo pane kupiwa mari. Nekuti mari iyoyo yauri kupiwa inogona kunge iri mari yakatukwa naMwari, saka haina zvainoshanda. Zvaingadii ungapiwa chipo chemari, chipo chemwoyo. Nekuti kana munhu achinge akupa mwoyo, kune vanhu vanoziva kupa mwoyo. Vakadzi, kadzi kana akuda anokuda nemwoyo wose. Tisu varume tinozoomesa mwoyo yavo vakozostanga kupanduka, ende kana apanduka zvachose. Dai taiva nerudo runenge rwavakadzi, noziva kuti varume hatizive kuda. Vamwe venyu matotsamwa, so hamuzivi kuda, ende hatitozivi kuda. Dai taiziva kuda, Mwari haimbotiudza kuti imi varume dai vakadzi venyu. Saka chinoita kuti tizive kuti hatitodi ndechekuti Mwari anototiudza kuti imi varume dai vakadzi venyu. Chinoziva vakadzi kuda. Saka kana vakakupa mwoyo wavo, vanenge vakupa nemwoyo wose, ende vanokuda. Chisingazive vakadzi ndechekuti havazive kuzvininipisa, havazive kuzvidzikisira. Ndosaka Mwari akavati imi vakadzi zviisei pasi. Regai ndikuudzei, chipo chemwoyo chakatikoshera. Kaenda pana Jeremiah chapter 46 verse 17, inotiyo panapa, vakadanidzira vachiti, Farao mambo weIjipita iguhu zvaro, wakarega nguva yakatarwa ichipfuura. Farao rava guhu zvaro. Why? Nguva yakatarwa yekuti ape mwoyo, haana kupa mwoyo kuna Kristu. Kunyangwe vakapa vaIsraeri sirivheri nendarama nenguo dzinokosha, dambudziko ravakaita nderekuti havana kupa mwoyo
ndosaka zvanzi musaita savaijipita naFarao. Panapa bhaibheri rabva ratibuditsira pachena zvikanzi Farao rava guhu zvaro, wakarega nguva. Hama mudikani, unogona kuregera nguva yekuponeswa ichipfuura nekuda kwekuti iwewe uri kutarisira kufunga kuti kupa kwaunoita kuchakubatsira, kuchakuponesa. Yesu ungapa mamiriyoni, ungatokliya even mabhiuzi enyika, asi kana usina kupa chipo chemoyo hauna zvaunenge waita kuna Kristu. Pamuimbi ati wakati torai zvose ndinazvo. Nemoyo wechivi. Panapa regai tidzidze pana Jeremiah chapter 17 verse 9. Regai tidzidze panapa tinzwe kuti bhaibheri riri kuti kudii. Zvikanzi moyo unonyengera kupfuura zvinhu zvose, wakavora chose, ndiani ungauziva? Panapa taudzwa zvinhu zvakawanda vaIsraeri vachigashidzwa vasina kupiwa moyo. Farao nevaIjipita pavaivapa zvavaivapa, havana kuziva kuti mukati memoyo wavo vane zvavakatarisa zvavainazvo zvavasiri kuda kuti vaIsraeri vaite. Zvikanzi nebhaibheri panapa, moyo unonyengera, ndiani ungauziva? Ende moyo uyu wakavora chose. Iwoyu moyo uyu ndiani angauziva? Moyo wechivi, moyo wakavora, unonyengera kudarika zvinhu zvose. Moyo wechivi, kana makanditarira muri kuona ndakachena, asi regai ndikuratidzei moyo wechivi, moyo unonyengera kudarika zvimwe zvose. Kana manga makanditarisa, manga muchiona munhu wanga akachena, akagara zvakanaka, asi ko zvino ndati ndikuratidzei moyo wechivi unonyengera. Pandanga ndichipa zvipo, ndapa zvipo muchiona gentlemen, asi ko zvino ndati muone zviri mukati memoyo, kuti moyo uyu wakavora chose, unonyengera. Mukunyengera kwemoyo wakadai so ndori kunzi naKristu mumwe munhu aupa kwaari ati, Mwari torai moyo wechivi. Apa moyo wechivi kuna Kristu. Kristu akati ichi ndicho chipo chikuru kudarika zvimwe zvose. Hama wadikani, kune vazhinji vane moyo wakaita seuyu, moyo uzere nekunyengera. Pamanga muchindiona, manga muchiona munhu ane moyo wakanaka, asi hamuna kuziva zvanga zviri mukati memoyo. Iko zvino ndangoda kuti muone zviri mukati memoyo, kuti moyo uyu wakazara kuba, wakazara upombwe, wakazara makuhwa, wakazara kunyepa, wakazara zvose, uzere nekunyengera. Ndori kunzi nemuimbi, kana mungatora, pamungatora kwandiri, torai zvose. Matora zvose, torai nemoyo wechivi waunza kuna Jesu. Chii chawapa? Akachema akati, tenzi, ndimi mune mutsa, torai zvose ndinazvo. Nemoyo wechivi. Jesu akapindura, chikuru chipo chako, kupinda zvimwe zvose zvaunzwa kuneni. Hama wadikani, pane here anoda kupa moyo wechivi kuna Kristu? Zvimwe zvose zvaungapa, ungapa hako. Ungapa zvinoshamisa, ungapa zvinotyisa, ko wadiwa pa moyo wechivi. Tikapa moyo wechivi uyu kuna Kristu, naiye uchatipindura. Haangaramba anyerere, kumwe kose anga akanyarara, asi papiwa moyo wechivi wakasara uine vanhu veIjipita kusvikira bhaibheri rati iguhu zvaro, Farao wakarega nguva yekuponeswa. Ungasara here wakagara nemoyo wechivi kuti ugonzi iguhu zvaro? Patapa zvipo,
tapa zvipo tikakanganwa kupa moyo wechivi. Kana uripo hama mudikani, simuka tipinde panguva yekunamata, apo tichanamata Mwari agotipa simba. Dhavhidhi chaiye anoti aratidzwa zvivi zvake zvose, anoti Mwari, sikai moyo mutsva mandiri. Ko, wadii wasikirwa moyo mutsva naKristu? Kaenda pana Philippians chapter 2 verse ya 5 inoti, ivai nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Vose vanoti tinoda moyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo, simukai tipinde panguva yekunamata, timbotaura namuponesi. Apo tichapinda munguva yekunamata, ngatitsinzinyei tinamata. Kuna Baba wedu vari kumusoro kudenga, tiri kumutendai imi Mwari musinganyadzisi, imi Mwari muzere nerudo, munotipindura panguva yatinenge taunza moyo wechivi kwamuri. Tiri kumutendai kuti vanhu vose chishuwo chavo ndechekuti vape moyo wechivi. Dai uyu moyo wechivi maingautora, maingasika moyo mutsva matiri. Kana masika moyo mutsva Mwari, tigorarama sezvamunoda nekuti imi muri Mwari. Chitibatsirai isu nemhuri dzedu nehama dzedu nenyika yose igoziva kuti imi muri Mwari asinganyadzisi. Rambai muri pakati pedu, raramai sezvamunoda mukati memwoyo yedu. Maita henyu muponesi, makati ndiri pamusiwo ndiri kugogodza anenge azarura ndichapinda mari. Pindai mukati memwoyo yedu, imi Mwari zita renyu rigokudzwa nezita raJesu namata, amen. Kuna Jesu zvipo zvavo zvese, rudo kuna muponesi waita vamupe, mazvi ese emutsa kubatsira vamwe. Zvipo zvavo akazvikashira, waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itandako pamoyo pamakumbo ako, pakange pane mfambi aidawo kupa, akaonawo zvipo zvaipatenzi, aidisa zvikuru kuti ape chipo, akamirawo pedyo asina nechiro, waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itandako pamoyo pamakumbo ako, achema atitezi ndimi mulemutsa, tora zvese ndinazvo nemoyo wechivi, Jesu akapindura chikuru chipo chako, kupinda zvimwe zvese zvaunza kuneni, waunza kuna Jesu chipo chakanaka,
Jesu chipo chakanaka itanda kupa moyo pamakumbo ako itanda kupa moyo pamakumbo ako itanda kupa moyo